baby. Yasaoneka hapa. Ndata unonzi kukupedzera hapa usikuzoona wewe. Hayi baby. Ndotokutaurira. Yasaone kurukutika kwaita. Unoze chi? Zvataita ke. Ndononzi kusimbisa love yedu ikoko. Hapana kana mumwe anichambofana katsvaga kuti kwako. Watotanga. Izvi tazvijaira zvokunzi yani kufanira kuramba yani kufanira katsvaga mumwe. Totozvija ende varume munonyepa sitireki makafana tokuziva isu. Iwe shamwari. Chimbomira izvozvo. Ivavo mwachona ivavo kando vanodara kwete inini cha. Inini ka bedroom kandinopedza mutambo. Pedza mutambo wokuda sei? Azvibatsira kuti munhu unopedza mutambo wandisiya ndine nzara. Ndakuigira chikafu apo. Izvezvi zvindikadye. Ime munyama iyo ndakatopiwa kwasaizo. Vamwe ine mombe yawo yakafa yega. Izvezvi ndakupa. Saka ndisara ndichidye nei mbundudzo. Don't worry kandi baby. Unoze chi? Ndichadai so. Apa ndichaenda ka ndinodzora mombe dzangu uko. Ndobva ndadzirindira kuziya suku kwanyaguro. Pandotenderera ka ndimboshayika tsu. Ndobva ndauya ndichikupa. Yedi. Saka muzoti pachatanga wamboenda kuna nyagwe pamheno iko. Ndakangokumira ngeni chimbodye nguva isi kana ndiwe mbundudzo. Ora ina singanetse ndezvekudai so. Ini ndikutambira next week wese. Saka ini nichatese ndatongoyomba kwawe ikoko ndo ndatongokupa mari yacho naye so bva ita zvauri kuda. Ishoere beta. Ndarane kwagona. Chokwadi handongoya nayo wese. Lafuti yo ndakakuudze wewe. Siyana netumadhara twese tunenge tichirowa doro twemareni muno musiyana nato wewe. Saka po iwe wechimanya nje unosvika mbudzi dzako wodziona futi dzapinda munda mavanhu ukabatwa ukarohwa. Saka chimanya ndokona wadzoka. Saka uchadzoka funo ugereka ndokona manyepo. Ipapo ndinganyepe ipapapo. Ameno ndona kuuya but inyeperana chaiko. Iwe itobayo. Alright, iri bo. Uzoona mangwana. Ukona zvandinotoitika ndinoti homukaenda ukasvika kumba unotanga wanyora wega usati wanyorerwa nditi ende wanyora unobva wanopa mubereki wako uchikubatsira nditi achikumakira chidzoti zvawanyora izvi ndizvo here uye zvandinotoiti akuti utore machoko ari pakonapo pasateboda umaendese kuofisi unogona kuendawo. Hello, no one is available to take your call. Please leave a message after the tone. Hello, no one is available to take your call. Please leave a message after the tone. Waifanira kuramba. Hello, no one is available to take your call.
Vele pana pani kwenda mwana. Kana ndio mwana. Kufamba sego. Bana bana kana akwambenda. Amina pahali afanye. Gatipo mchaga bana kwa. Enda nako, nenda nako. Na nguro pasha mwana. Anja kwani sokumanya ndani ete. Tabangu ndi chimanya ngomwe zvizo kwazviite izviropa ngatisane nazo kwa senda nete. Nopengerewe kuneta kuneta kokota seke. Aivi focus shamwari wakafuna zvakatana na godobori nezuro pepa ya shamwari. Une death wish. Ngoti zuro dzakafisa. Batika. Batu kudikwa choko. Anje yoka aivi chiko newe. Unoona tura. Anje apana kwambisa kuti. Zisore nyuri ni barageze dakara ndishike. Dipei utane msere. Zombo ndiwise. Magadeng. Asa school. Magadenyu. Oh, Tacho tupangwa meno kasekuru kamuri kumhoresa kari mashure kwangu kako. Nai maskane. Mandito futi magadie nyere. Kwa mwana kadikidika kaita seni so kakanaka so. Amusi mningi makuda ndichembedze. Sora kumkopana uri right here. Ndiri nani nizvo. Ngajiwe neiko zvedisi. Nzombodeso zvangu chi muindustry mangu muno muka nditombotsvaga zvangu chi mombe dzangu muno. Waskanaka indonzi redeem inini. Asi wakawanda kavanonditi Durban actors. Alright. Okay, ndemukopana. Tukumbira kuvunza ka. Pane kamwana katukutsvaga. Kaine kusadi kuno kachimhanya unombokaona here. Iwe, mira man. Sorry yumba mkuru. Tukutsvagawo kaboga msikana so. Mwana uyu mwana waba mkuru wedu. Titabva kumiruko. Village repamira patigare kuno kutogara kwa Harare. Ane 3 years achita sanorasika pfungwa. Saka apa takatofonerwa marumwe zuro kunzi uyai mwana aita sei awedzera zva serious ndobva tatokwira mabhazi kuya kuti takasvika nezuro. Saka makuseni patamuka anga ari panze tichitomba porridge. Angotanga kumhanya, abuda chimhanya pamba. Sikatamutera. Iparwizi apo. Pasesa. Pane chikwenzi chiri paseri pachona iye andi atanga kuyambuka rwizi patazoda kuyambuka abauya tizotafamba nekupa munombomona mumwe akaita mupfupi mutema so Akapinga zvimadhende so. Askanaka. Inini nanguka. The chairman of Anmozi. Ndoziva munhu wese womudunhu rinori. Kusasi kwamatotaura ikoko pano ndotoziya kusvika kwese kumusoro pano ndotoziya. Plafuti kamafese enyu akaya. Manyowani kwandiri asi ndambomaona mudunhu rinori. Saka first of all tinge mataure mimi kuti muranani kamuina kenyu kamuri kutsvaga kanonzani. Sezvatataura kuti isusu hamumbobva matiziva. Izvo ndakuudzai kuti munhu uyu ari kurasika njere tabva kuHarare. Munhu ari kurasika njere izvozvo ari kutomhanya ari kuenda. Anotozomuwanira kupi mambomuona here kusati kwatiri kuno kumamuonawo. Asikanaka. Nozoti kuziyana kwakakosha. Ndipo tikaziyana tokurumidza kubatsirana maizi. Saka manje mukasada kuti muranani ngatimbobve tikabatsirana nekuti ndambokuudzai inini kuti inini ndiri chairman of Anmozi.
makatondibvunza inini kuti mukuda uswa ka ndotokudza kuti aiwa ka uswa anooneka pakati ipapa ka ndokwamunomuwana. Makatondibvunza kuti muri kuda dombo ka dombo zoti anooneka pakati apa ndokwamunomuwana. Makatondibvunza nezvamuti ka ndozoti aiwa muti anooneka pakati ka nganomutsvaga ka ndokwamunomuwana. Makatondibvunza nezvauswa ndotokuudzai futi kuti ya unopengereka mujareyo he unopenga kana usingadi kuti araregera kabva ibva urodhuvo rarishito hai machembere indawa mwene dzungu imimi kadzungu kainga muda kundiitira ka hamuziziira kuti mabhebhi ese muno mudunhu ndeangu ndiendeni. useless lemunhere wewe. What's useless? Ongori kupi wewe? Hanewe kunete imosha here neyo. Ukwana kuzokuneta kumosa mundeni kunete imosha kutase kwacho. Napengera hivi wewe. Ora iti kwa mimi zvamusiri simbe mimi zvandireka unditi kunete imosha ndiri useless zvamusiri simbe wambate here kwino wacho ari kupi? Wambate ari kupi? Ari kupi? Azva kundijairira here wewe. Hausa kundijairira. Danditenda bata pina badawa ngoripo de pina sita kupukunyuka. Uri mbwa imunhu aizoruzvinzwa ka. Wakuzoda kuti ndikukanganwe manje musango muno ndokukangana wazvinzwa ka. Sada ndijaira usiri wako yana pfungwa idzodzo wewe. Nembe ngena zvifunga zvokuti tinoita izvozvo wewe. Usiri wakandifurira. Mheno zvakwadiwa mubate wewe. Nai, unditokera chipa. Ndokukangana musango muno nomusara wega. Sorry kana aifi nai. Anditogara kapadombo titayo sei. Atongopukunyuka. Hongobata. Ndandambata ina ndandirovera padomba pandikakuvarera. Ndibongo chongo chasarira kune aifi nai. Iwe kuti noneta ndindega ndisinganetera mari. Nimehopeza ndarota ndiri kunyika iri kure nafane nyota nangana kakomberedzwa nemukadzi nyorura ndiri kunzwa wemaweropa asi zvinhu zvakachingama kune vari kutirangana machikanda akata tisaonera mangwana gara tiri timbogotwa boda kunditorera upenyu hwangu samatenga furayiwo irazangu munditungamirewo upenyu hwangu gara tiri timbogotwa boda kunditorera upenyu hwangu samatenga furayiwo irazangu munditungamirewo upenyu hwangu. No, relax.
ukuratidza sekuti wafemedzwa mushonga waitoti urara upere simba kudai so, but you'll be fine. Ufana kurara kwakanga wakadiki diki, then you'll be fine. Ndatongokuona wakarara panapo usingazivi zvazvichiitika. Can you see properly? Ndikuona but ndinonzwa dzungu. Unzwa dzungu? Okay, wait for me. I'm coming back now. Don't move. Okay, listen to me. Handikuona gaviri. Dauti utsenge gaviri. Wakaritsenga nditika dzungu rorunzwa richapera, then simba richabva radzoka mumiri mako. I must go. Vanondiwana vari pedyo. Wait. Ananiko? What do you mean? I must go. Vanondiwana vakandibata vanondiuraya. Wait. Kuenda, please. Okay, listen to me. Dana norutaura nezvavo. What's happening? Please, ndokumbiro handikwanisa kuexplain izvozvo. Ndokumbiro kuenda. Vakandibata vanondiuraya. Upenyu hwangu huri munjodzi kutaura kwandiri kuita. Okay. Listen to me. I want you to follow me. I know a place. I need you to trust me. Let's go. Tinde kure kwemuvengi shinga mwanangu, bona seri kwechikomo, seri kwechikomo icho, seri kwechikomo, tinenge tasvika